Happy Fire. Ah, bo rasta, sei sei. Saya big up. Ndimunonzani? Boom Beto. Handiti ka ko munhu ari paside penyu? Single J, I'm producer yesu. Alright. Yeah, man. Unogara kupi rasta? Ndogara pari zvino ndiri based mumasuburb, but kumaraini kwangu chaiko. Masuburb kupi? Wada kundinetsa manje. Not masuburb. Masasa Park. Chatcom dia. Chatcom ndopandiri kwaniri mazuva ano, but areas kwangu Glendale. Glendale ndekupi? Glendale Masowe. Ndichienda kuBindura. Alright. Saka uri mukorokoza? Kana kuti kafamily kenyu pane makorokoza? Nditori mugweja apa. Uri mugweja? Yes, ungongoziva pachirume zvikangoita unongopinda kwaabudira ikoko ndoona se. Ndoona ungoenda unotera manje. Saka ko kuzoimba uku manje? Kuzoimba, kuimba, kuimba for a long time. Takazvitanga kudhara. Asi nyaya yekuti machallenges acho mamwe acho tisingakwanisi kuakurira nguva dzacho idzodzo, but izvo so tadonyatsorova big things, saka unoona totambira mudhuze kudai so. Long time ndeyari. Musha kwemangoma eh? Long time there. From likulanga gro kubva kudhara, long time chirova zvinhu. Alright, ndakatanga kuridza reggae music kuizi ndini ndakuridza plate. 1989 wanga wazvarwa? 1989 ndogore randakazvarwa. Saka wakatanga February. Wakatanga long time erini? Long time, 2006 ndichitanga kutorova. Wairidzira kupi ipapo? Ndaingozviitirawo zvinhu zvangu ndega, ndichingokompoza masong, music yangu, but Bedroom ka? Yes, semunhu aienda kuchikoro anombonyanyisa pressure sterek, but pandakazopedza gwazhi 2008, pandakazodaita full time nezvazvo. Saka kubva ipapo pesa ndaitombobatika batika, vanhu vanototiziva Kupi ikoko maraini kwenyu? Muno muMbare muno, taipinda kwaGivenchi, tichimbotambira kwaGivenchi, ndokune marekodzi edu akanyanya tikawanza kunyanyorwa, Fire Center. Fire Center kuna First? Yeah, Fire Center. Muna First. Yes, First. Yeah, madays by fire. Fire Center, Fire Center indayaridwa kuti 4 years ago. 4 years ago, yeah, long back, kudhara 2012 ndopandakatanga kupinda. Ndiyo, ndo same time iyo. Ndopandakatanga kupinda mustudio kuno. Saka mune marekodzi mangani so far amunoziva? Andinoziva? Roughly. Roughly ndingangoti kuestimate, because handingati ndikaziva marekodzi angu mangani, because kune mamwe akazongoenda ekuti handisisina esaya. Pane kune mamwe ekuti akazongoenda handisisina, handichatoziva kuti azo sei, akafambawo sei, but ndotovaverenga kuti mamwe emarekodzi angu kuti angokwanisa kuzodzoka. But right now I more than 15 tracks. Alright, saka unobuda mbanje? Chimbobhema ta. Ndokatoona meditation yese kaelder. Oh. Yes. Asi unoziva kuti mbanje haibvumidzwa muZimbabwe? Yeah. Inosungisa. Inosungisa, but hapana kutamba zvese ukada kuzvitarisa, hapana chinobvumira. Saka kuti utori nemhosva, so kana Zimdancehall artist une mhosva. Unoziva muri kupara marekodzi, mhosva pamarekodzi enyu kai? Aiwa, meseji imwe yatinoimba manje, imwe zvimwe zvacho izvi zvine varidzi vazvo, kune vanotoda kunzwawo izvozvo. Kune zvimwe zvayo zvisingazoita kuridza paredhiyo, but mustreet zvimwe zvacho kune vanotofarirawo izvozvo, nekuti mukavapotsesa izvozvo munenge matoita sei, matovanyimo chikafu. Mumwe anoda sadza, mumwe anoda rice. Zvokuti iwo yako iyo neyaSeh Calaz yekunzi nowanda 18 yako inenge inonyadzisika. Yekudonhedza musika? Eh. Ah, bye. Hapana kana shoko randikaona kunge rinonyadzisira apa. Apa ri kudonhedza musika. Oh, hapana. Ah, Chimboimba kaniki. Amai makanaka, handimi makonzera nyakanyaka akuita kudonhedza musika, amuchizunza mutaka. Amai munodonhedza musika, vanhu vanomirawo pamunosvika, pamunodarika mafesi anostika kuita kunge nyika iri kutengeneka. Amai munodonhedza musika, vanhu vanomirawo pamunosvika, pamunodarika mafesi anostika akuita kunge nyika iri kundengendeka. Amai munodhingura skero, mune kastep kanofizura mamero, ndimi muri kudhomora mapero, hamuna kuchipa unge bhero. Ona step nebody shape, chamboko chewaya baba chiwepi, hameno type yacho kuti yakabva nepi, maziya munhu wese ari happy. Haa, munodonhedza musika. Ah, wakaipa, wakaipa. Vanhu vanomira pamunosvika. Yes, aya. Asi right now ndo song yako iri patop kai? Ya, iyoyo pandikarova iyoyo, aya, kana vari kufarira zvinhu zvacho. Saka nyaya yapo ndeyekungoti tongoapa mangoma hope, ende ari kuuya, asi kumira kubuda, asi kumira kubuda. Namba iyo wanga wanyatsogaya, asi wanga wagara pakona, asi pane bhebhi rawaiyewa here? Chii zvakabva kupi? Taingokoresa basa Mwari, unozo musiki wedu anotomborumbidzwawo, but haisi nzira yese yekuti unongomurumbidza. Ita uchibhema kanodzima. Hauisi nzira nguva yese yaunotaura uchingorumbidza Mwari uchitaura nezvake. Unokwanisa kumurumbidza futi uchiita sei, uchitenda nezvaakaita, sei, nezvaakasika. Mbobhema. Kanodzima. Mbobhema. Ndakambonzwa vamwe vakabvunza, vakanditi mutaka, hanzi, "Eh, mutaka pawaiti kuzunza mutaka wanga usinganyadzisire." Hapana asina kumboone dhaka. Uyu mutaka, munhu wese akabva muvhu. Munhu wese akabva muvhu, saka hazvifanira kuzotyisa. But wanga usingataure magaro iri pai pai? Ayo, asingatori munhu wese anditati munhu akaumbwa nedhaka. Saka muviri wandinawo ndakazunza, ndikatosheka, so ndatozunza mutaka. Ha, but tokundengendesa musika apa asi matako Amai here? Vakaumbwawo, maumbirwo avakaitwawo. Aiwa, kutengenesa musika waitora Vaitengenesa mabhurango. musika ezini. Zvekuti musika unogona kana kutumwa nemuri kana ukatarisa amai. Vakatarisa, ya. Zvekuita kuti utengenesa. Vamwe vaitodonhedza, kune vamwe vanodonhedza musika zvokuti akatosvikira ipapo, kana wacho ari kutengesa pamusika iye anogona kutositika zvokuti kana mari hatambiri, aingoti, "Tora yamai, tora yamai," kusvika musika waita sei? Wapera. Kusvika musika wadonha. Saka unokudonha nemasikiri akasiyana siyana musika. Saka record wakaimba nekupi iyoyo? Iri ndakarovera Chillspot, riddim raLevels Fantan, patikarovera Chillspot mangoma tepot. Inonzi stage rhythm. Stage riddim, yes. Big up myself, ngoma tepot there. Ndakavataurira vakomana kuti pane song yakaimba, vakavhunduka. Bvunzai, mubvunzei. Hakune vamwe ari kutouya akaipa wesi. I hope unowe, because inoridzwa muholisi ka. Ya, ndakambodzwa, ndofanira kumbosvika kuholisi. Inoridzwa muholisi, panoitwa musikanzwa painenge ichirira. Vanhu ndo vakuzoita musikanzwa, asi inini hangu hana asina imi musikanzwa. Kungopreza wangu Mwari nezvaakatiitira, zvisikirawo maruva enyika. Ha, waipreza vakadzi. Hanzi kunenge mai Maria. Havana kuuya vega vanhu vaya, vakatosikwawo naMwari vaya. Mwari atori nezvaanenge akaita kuti munhu uyo aite zvaari kuoneka, kutomuona ari zvaari. Saka wazo kudzimara vati mai Maria. Musi kuonawo here akomana zvandiri kuona? Kuona iwe, hamuna kubvuna tine madzimai akanaka, vasikana vakanaka, hopo. Saka vanombodawo. Une makore mangani? Tine 27. Nemukadzi? Single. Nevana? Handina mwana. Ha, saka But soon soon. Ha, saka uchiripo Vari mugame. kuuya vanodonhedza musika. Ha, uchiri mugame. Ha, kana usati wane mwana uchiri mugame. Ya, chirimo, toda. Asi bhebhi unaro zvako? Abhebhi riripo, abhebhi arizoshayika. Wera nyoro. Unofesa asina bhebhi, pane patoshata. Pane pasina kumira zvakanaka. Something wrong, pane zvine zvichitoitika. Right on. Takuda macontacts enyu, german. Macontacts? Kuitira kuti pamwe pane munhu angangoona ndingada kuti muzorekodha kana kuzobhukai. Aiwa, bata pa 0785 44 9930, WhatsApp, zvese nemacalls ipapo. Alright, dzokererai futi. PaFacebook, namba dzangu futi 0785 44 9930. PaFacebook, just like Boombeto, B B O O M B E T O, Boombeto. Alright. Yes, sir. Boombeto, hausati wane here any macontracts awakasaina nemarecording companies anotora? Ah, so far ndina wandati ndasainira naye. Oh, saka uri ngori independent, unongorekodha kwese kwese? Tikungorekodha kwese kwese, vanenge vangototi uya turove basa, torova basa. Panenge pachimbodawo mari, kana mari iripo toita se Toburitsa mari. Torova basa. Ha, zvinofadza. Ha, tiringotarisira kuti pamwe muchangoonekwawo nevamwe vanhu vachanakirwawo nemi, since tinoita kuti vanhu vanakirwe. Aiwa. Ndokubasa kwedu. Kutonakirwa, takutodoti varambe vachinakirwa manje. Because ndichada manje manhamba ako manje, unogona kuzovapa jeri, aunawo iwe? Ya, manamba ndikupai. Une picture? Mapictures plenty. Une picture ine nhingi ine madetails? Ine madetails ano. Unokwanisa kuiitira? Yeah, toitira. Hazvitori nguva. Kuti zviite easy ka, kuti wakaitirwa picture yako, pobva waisa madetails yako, nhamba yako, pandoisa song yako, munhu anokucontacta iwewe. Yeah, bo. Haachacontacta inini. Aiwa, nice. Nice, nice. Eh. Inonzi Mad Minox, by the way. Mad Minox, ah, big up yourself, my brother. Yeah, Ah, lucky. last time you had, but asana kuona chete elder wacho. Eh, hati. But enough respect. Chimoresa shamwari dzako dzese. Yes, I want to big up to my friends in H-Town, DJ Tanaman to the fullest. Vachimixa mangoma, vachibata ndandi teerera mamixtape avo, munotonzwa boom beto vachidonhedza musika. Plenty of music there pasi singadhibhe mafia rangu Masasa Park, Shingoman, Dato, Crespo, Kratos, Kalanji, Rasma, Holipa, Sistran. Tizokangana Sistran. Eh, hativasiyi. Hatizovakangana. Sistran vanonzi ani? Mai Machirori. Alright, vari ku Aya, vanosapota zvinhu. Nguva zvinomboita zvichiendawo neapo, but vanosapota zvinhu zvavo. Hauna tumafriends twako turi kunhingi, kana kuSouth Africa kana kuAmerica? Mafriends ari kuJozi. Eh, vamhorese, vachakuona. Variko, variko. Mhoresa kana 5. Kana iri diaspora, mai ndotanga kumhoresa sistran vangu inini. Variko ikoko. Vari kupi? Vari kuJozi. Vanonzi ani kosistran vanhu? Vanonzi Vaida Mushori. Vaida Vaida Mushori. Mushori. Eh, Isaya nesister. ngavamhoreswe zvine power. Eh. Saka power kako. Eh, tonati na Joseph Mdeso ari ikoko, na Safaya Joseph futi. Isaya Red Eye, that my real friend from Lekulanga Group. Hapo. Luigi Hove. Isaya. Auite, auite. Dubai. Ari kuDubai? Takazongotizwa tizwa zotodai timu yese yakakwana arezo mafireworks. Handiti ka? Takazongotizwa tizwa nerumwe mafia na J-Boss. Esaya, big up to you, my brother. J-Boss asi pa radio. J-Boss, yeah, uye. Upa radio paStar FM? Yeah. Ka? Man, that's where me get me inspiration from. Alright, kamvesi kangu plus. Yeah, me top shotters also. Alright. Kubva kumaraina chingoita imwe. Saka vakupush. Aiwa, ndisazidhibha kwangu cheko cheko kwandakakurira. Ikoko. The dusty streets of Glendale, kuTsungubvi. Eh. Kuna Blafidza, kuna Blafidza wamakambopasvika. Tambasvika mabhila kuti Ndo patakatora Eh, picture. patakatora Masangata. Masangata, eh. Eh, bo. Glendale. Eh, Glendale kuna Blafidza, Ababu Mofat, kana kuti Babati, vanati Elder, eh, Matula Maruva, eh, Mankind, mafia rese, the whole of them. Ah, uite, uite. Ko zita rako chairo charinonzani? Albert Mushore. Albert Albert Mushore. Mushore. Alright. Wakatamba neni unenge wagara panyanga dzani dzaMushore. But hatiwanzoda tunga tunga. Ah, zviite. Ah, uite, uite. Aibo, thanks very much. Nice, my brother. Sharp.